Former opposition leader Nelson Chamisa has said he is rebuilding himself after being cheated by ZANU-PF and Emerson Mnangagwa. Samira mashoko atokwa na Nelson Chamisa paendo paka achiti aiwa is rebuilding himself. Notable subscribe or like utina on the bell icon. Timna paendo paki Nelson Chamisa anoposta posta kat a cheated and betrayed man who is rebuilding himself is a dangerous man. Anayatara mashoko kuti aiwa munhu akachitiwa nemunhu akabetrewa ari dangerous ngamboita achizvidescribe vakomana aka and my name are possibilities angu, but I'm very very dangerous. Vakomana vanenge vachikomenda vatara mashoko kuti since resigning from CCC, Chamisa has been quiet and not much seen in public. He has kept the country guessing on his next move, and at some point he hinted about launching a new movement with the different colors, but he has not shared furthermore. Mashoko ari kubuda pana zvinzi aiwa Nelson Chamisa udangerous hwake huri mukunyarara. Vanhu havatombozivi kuti Nelson Chamisa ari kurongei, ari kuplanei, nhasi ari kuassociata nani, ari kumita madelegates vapi, hapana vanhu vanombozviziva. Asi nhasi akabloka silence akati aiwa vakomana aka ndokuna ndakanyarara zvangu, but a cheated and a betrayed man aiwa ari very dangerous. Ameno zviri massive zvakarongwa naNelson Chamisa achatongoziva nechekuti vagari venyika yeZimbabwe mahopes avo ari pane mukomana uyu. Chimodudze mafungiro enyu mukuti kudii pamusoro pemashoko ake ndikubheterera kwakaitona naChabangu. Pinda comment section medu ayo musangano subscribe or like chinotina on the bell.